Track accident. Gonyeti overturns. Niyewe talent Chiwenga accuses ED of assassination. Sarapina mashoko parikuda panapa chionekwa aiwa tsaona dziri kuitika mugwagwa panguva ino dzazonyanyisa. Panapa toona kuti a truck inoonekwa kunzi inoverturna panapa roita tsaona rakatakura maoranges. Ndichihidha to Harare ndokuti bwa subscribe or like on the bell icon. Tipinda muna uzere mudanyo pamuchinzi. The state-owned Herald reports that a haulage truck carrying oranges to Harare overturned just before Featherstone in Chivu along the Masvingo-Harare highway this morning. No casualties were reported. This is the area where the prosperity preacher talent Chiwenga accuses President Emmerson Mnangagwa of assassinating his late wife 6 years ago, as he spent at 120 km/h rushing to buy a fan belt. He strayed into another truck that was oncoming. Ndo mashwari kuda panguva ino tiona kuti tsaona dziri kuitika mugwagwa panguva ino dziri kutoda extra caution. Panguva ino pari kuonekwa kunzi magonyeti angava makombi kana masprinter, kuri kuonekwa kunzi even mabhazi, motokari dzese idzi dziri kuinvolve maaccidents. So atingamboti vemakombi chete ndo vari kukonzeresa chaos kana vemabhazi kana vemagonyeti, but pari kunyatsa kuonekwa kunzi mumigwagwa muri kuda kunyatsa kufambwa zvakangwara-ngwara. Aiwa, vanhu vari sober minded. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi upenyu huri kurasika, ropa riri kudeuka. Chizvarwa chenyika yeZimbabwe panguva ino chiri urged kuti aiwa vanhu ngavaobeye matraffic rules and regulations. Mashoko ari kuenda panguva ino anoonekwa kunzi upenyu hunokosha and people must protect their lives. Ndakome section medu motudza mafungiro enyu moti kudi pamusoro pezviitiko izvi. Anoonekwa kunzi aiwa month end ino yaJuly iri kuonekwa kunzi aiwa tsaona dzemugwagwa aiwa dzakaita skyrocketing. Dzakaita skyrocketing. Ndakome section medu motudza mafungiro